in introducing the doctor's response, the notion that the provincial maternal unit of health care officer, part of our medical and medical directorate, also the notion that the provincial epidemiology or disease control team in an acting capacity. Dr. Davidson Okuya, yes, service of our data comes from 14, which comes out of 21 international. Chekutenderera tichipa vana mapiritsi ekudzivirira chirwere chebhiriaziya chezvezvi mazoti vanane ndau vetichipisa ropa nechirwere chemahonzi mudumbu. Mishonga iyoyo tinotenderera tichiita matargeted approach pakuipa kwatinoita. Manyikaland mushure mekunge maitwa yaproti 7 muna 2023 yakaitwa neministry of health tichishandisa maguidelines eworld health organization yakanga iri community based taidaunyatsoona pane chirwere munogara vanhu. Zvakaonekwa kuti tine 252 mawards ari affected out of 260 wards, and of those wards 162 wards anoda kugara achisvitwa every year. Nekuti takamboita kabureka pakubatarisa, Manyikaland ichange ichipa mushonga kumadistrict ese ari magongoro achinawo nemawards ese egore rino pawiki rorati kupa mushonga.